Kuti discipline pays, dressing pays, but one in arrow. One in arrow now, dressing you do no better chaunga. Drugs. Dressing, for example, one of dressing a good woman, I don't take out 4 more shots. Katumo vesa trousers. 4 more shots and I got on the steps. I've started dance to the young generation. Because it's just a dance. She knows not a little way and I speculate to dance. She not only to creep out to dance. But now we are just talking young generation in general. Tyre and the footage machine on that we are not to put our music E. Dance. Hakuna mamadhara ese vanoita halo 1 2 yemagitari vanopeka dressing iyo but ipo vanoita kamdara imi ndo vanotaura ipo vanoita vanotambira but ava ndeve tsakino kana kuzvona aiwa mdara imangu I'm informed to that level. I want someone to chip in zvinotanga zvakatanga ku hip hop mdara if you didn't know ndoko zvakatotangira uko maybe muno muri kutozviona zvakuto emulator nevamo mageto anenge ari achida kuita most influence kuramba but ndikuti nini let's not kuti ndezve dance ini vandiri kuda ndepekuti ngatenge kutora chika iyo problem ai kutoka society ngatenge kutora chinhu chinoitika mu society toti tikaona munhu wedance akachita toda kubva tatonga chakatanga nedance ndeshe dance aiwa that's wrong even iyo makosiri apakatangira ku hip hop yes kona nali tuweni ndoka zvakabva ikoko saka ngatenge kudango ndezve yati concentrate i problem in community anika i problem in society but nevertheless dance is affected also it's not a victim I don't have victims all right dauti ndimbotaura ne good example zvawakaita izvi dressing yawakaita iyo unoziva kuti unenge uchitonzwa ritsaga pakubata mic yechi dance hall unoziziya here kana kuti auziziye aiwa indakabva kure kai nditozokumberi atikuda experience yako tikuziya cheka nchoti ati ndinoda kutaura zviri let's talk reality asida kuti masasi twa panhamo ndati dressing yawakarowa zvinezvi vamwe vapana chayo chaano kuti antu unenge tsaga ibva pa stage unoziziya here kana kuti auziziye aiwa iri kuchitika manje kuti inini manje vantondiziya vanototi elder uona vakatondiona kadai sondoda kuti mutauri kuziya mina ndimutaura manje amusiziya imi amusiziya manje kuti my youth manje ari to respecta chi dressing yechira emarasta amusiziya manje izvo amusiziya manje kuti isusu ndichitofamba maika ini ndichifamba indikafamba imi mukafamba musitilo ndikafamba indiri mosona nokanda chikonzi rasta nenyaya dressing yangu expression yangu vanotondidedza kuti ndinani imi vanongopesa nemi havamboziva kuti chii but havambotoziva kana kuti ndiani kana kuti anglikeni kana kuti apostoliki havazivi asi ndo ndingofamba itototi rasta vana rasta vanokuru rasta chichi rasta ndizika because of my expression kuti wewe unyatsobvuma zvandiri kuita zvine power the late Simon Chimbetu wakambomona achiita dressing mweya yekupenga tagging over smart kusvikira hanzi lota kudota but aibata mic mdara unoona manje unobva kuirosanifici british mdara uri british unesera mwakangobata mic chete smart chete ndeichibritish ukabata takine chibritish auna smart mwakango ayo ndiana mdara yedu kayo mdara tapfura kaipa mwakangobata mic chete akuda chima logs yekufamba kamisa kora mhezvo zvakuitwa ayo mdara iyo yakaisi entertainment mdara uyu kayo manje vari kuda manje zvinotoda ku high school and the headmaster manje and the headmaster dauzi headmaster kumangoma kuna headmaster manje ngawaziya ndika ukutskiri ndekuti skiri ndekwese ndekupfeka ndekuti asiya ndika ayo wakati muri kupfeka zvinhu zvinobudisa zvino expose body handika nechisha ndika zvoti zvinyatsira ndika I agree andika kwete kuti kwaisendisa takini kumangoma ayo wakati takini kaisi shwe jezi kamdara isi tipilita pala nchajabulike amangoma mdara tipilita pala nchajabulike iwo tukutaurira kazvinoita kuti uise mari muhomwe padura kuita naro isi tukutaurira vacho vane mari arutaura kuti mukuti semesa dressing no rubata mic kuti ndo zvatinoita ati agree baba saka manje ka ndara issue kai it's subjective andika unozosvika pazera rana travel yekubata nekatsvimbo uchifamba usina kana bhegi Watu wangu hapana wakangodai ndekasmart. Vadai vajamba vaisa mari muhomwe iwe uchingotaura kuti ndakabva kure. Ndina umwe wakafa. Timbotaura something. Matumbonzwa. Taura it. Tatakatosiyana motivations edu akasiyana. Inini ukandiona ndisika. Ne talent ndinayo.
iwe unotanga kufunga mari. Ini challenge yangu ndotanga kufunga mwari. Yeah. Ndokusiyana kwazvo. Ezvinowapa example ya Trevor Ho. Andika ndikatsvimbo asina mari andika because uri kuisa mari. But ndikauza kuti ndotoisa Hanzi Foundation. Ini ndotomurespecta because zvakutondika zvedance isati akutotaura iyoyi. Ndo vanhu vakaseta chifoundation iyoyo. Uku ndokunonzi kuitira tsvina mupoto. Andika kuitira tsvina mupoto kwekuti itori problem kutoitika iyoyo even industry. Yekuti vanhu vakaona iwo for example waita mbiri andika you must be able to look back. Andika ausore tikaona ma-elders edu akatisana mini kusa. Andika apana kupacha zofanda kambofanda kachenda ndaita sei ndala kumudhisa. Because akanosetera foundation dai asina kuita the first step andika ndinotsika papi. You see andika zvekuti iye no one is perfect in life. Iye ana ma-weakness ake nama-strengths ake that's personal. Andika but when you talk of music his contribution in the music industry it has to be recognized and honored. Andika and vanhu ngavazive kuti zvinhu zvese zvaitwa about money Africa ingadai isiri free. Zimbabwe ingadai isiri free because makomrades angadai akabvunza kuti musi akabva kumba kwake aiti ndikuenda kuhondo ndobhadharwa mari. But it's not about money this life. It's far much more than money. Andika pane vanhu vakatopinda muma-tribulation andika vasina kuwana anything kuti tisvike patiri panapa. So what's money? Izvo zvandakambotaura nemumwe mufana Hanzi digital yanga isina mari ndakamutaura kuti isitaita through love. You see, ngoungana kwevanhu vanongoteerera regi. You see, we're not doing that. Inini hasanamboita zvemari but you know there's business side to it. We are not mari inodiwa because kuti uoperate ka. Yes, there's mari ichazodiwa but we are not in it for money. Hatisi kuitira mari. It's bigger than money. Right. This is what we are saying. Inini panoda kubvunza. Yo uno semunhu watiyo wanga uri manager sometimes. Wanga uri manager. Ukasati ngaende kumizi. And ndaumbokubvunza chimwe chinhu. Are you married? Hausi married ka. Ndosaka pressure yako iri shoma. Because haungaendese vana nekungoti wosvika pachikoro paheadmaster odaidzira kuti ndini uya ndini ndinobata mic. Hazvina sense. Pressure yangu ishoma. Headmaster anodaidza gati kuti pressure yangu ishoma. Pressure yangu ishoma. Ngabude kunze. Pressure yangu ishoma. Ande panyaya yacho. Right, pressure yangu ishoma. Saka so what's the issue? And kuzwa issue. So mazanda yazo kwa logic. In context of what we are saying. Right. Ngatibati zvino zvese. Chese chinganzi chingaitwe pasi panapa. Chinoda mari. Kuti saka muta zvidzizi. Don't be repetitous. Tataura that we appreciate the business side of things and the money it's an investment into the business that makes any you have return on investment and all that we know that. But we are saying the principal motivation into doing this music is not about money. Vanhu varitounga money varitoura music this time because vanongouya votsvaga kuti mari iri papi havasi kuinvest. Look at people who are most probably making the most music industry in Zimbabwe right now. They're investing into the music infrastructure. Ipapo wataura chokwadi. Because they're in it for money, they're just harvesting. Music out of money out of music industry. My promoters akawanda they're not part of studio, nothing. Yes. They just take the money. Yes. And Master kuzatukwa mama vatiseka futi is not kuseka kwanza hana mari. Andika varikupaireta futi music yedu. Asipoireta music yedu. Varupaireta. Saka katrikita mari yacho nasei murudaro. You are the ones who are also doing us down. And then museka ma artists yawo mofunga kuti unje kunda ma artists but mese mune music ma artists yawo. Yamusika kupeya. But vafana vaya tikutokuimbira mahala futi pakuti mutende. Ipapo muri right. Uri kuona zvinoitika ka. Zvambana kuti nini ka. Ndakatenga ma sound system 3. And pane vanhu hobo vakaimba pamasound yawo. Inini sound yangu yakahaiwa kanoti 150 artists ari kuda 800. But akapromotwa nemumwe munhu anopiwa 200. Because vanenge vari 30 ma-artists. Apart from that, I would design a big sound. I don't charge more. So sometimes it's not worth it for me to do a show. It's very expensive. It's very expensive for me to do a show, especially in Zimbabwe. Okay, you mean to promote a show? Yes. Okay. Because inina ndikuita show ne artists wandisina kutaura naye. Okay. Most promoters vanongoisa mazita paposta wakauya wakasauya wauna kuuya. You see what I mean? And inini hangu zvangu ndakutogumbuka nekuramba nchida kutaura mazita evanhu. Who feels it knows it. You see what I'm saying? Yes. And the problem iripo vapana vacho futi kana da kupromotwa to go out of the country.
They are talking money, not even looking at the logistics, visa, air ticket, hotel and everything, and the exposure they get. Murikuzvinzwa. Arikuda kutaura mari dzekupenga kana Thomas Mapfuma anambodzipiwa paakatanga kuenda ku-UK. You understand? Because andivanoti Zimdancehall. The main thing out of that is dancehall. Out of Jamaican music, most people only wanted to go to UK. UK is the market for every type of music because it's our mother. From Jamaica to Zimbabwe, that's the motherland, like Queen Mother where they are in UK. Ndokune my citizens they wandered out of Zimbabwe, and they appreciate more music. Yacho mazinzu safari iwe wakachaja mari yakawanda to go to UK. Munhu yachafoswa kuchaja mapatro iye vanhu vanouya masupporters, saka vanhu vanogondotadza kuenda show yako yoflopa waiziya. So wakupinda ku UK unovati yes ndasina zvichigwina ngozi unopinda brand kama munhu yes ndazogwina bag manje andi pamwe kuzonzisama kuti aiwa pa ground pakamira so 1 2 3 andika papaida kuoneka unavigate kwacho, and I would say possibly machine chidiwa from the promoter side andika if I cannot get the financial benefits andika let me get some other non-financial benefits andika. For example chita kuti ndikandasvika ndongero ma interview ma chichi uruketa pandinouya chita kuti ndipromoteke andika. That is if it kusvika kwangu can be a launch pad to open up certain doors, and I'll appreciate all of that. Maybe I don't get paid. Don't get one show. And I should say, but you know that exposure almost one after you come back. Exposure because UK can break you or make you. Always remember that. We're talking the same thing. Nevertheless, ndikutika and isusu kuti ndikauya foreign andika pane opportunity andika. So that opportunity kuti inyatso kubuda andika ndinofanga kuti pandinouya anditi unenge wakandilinka andiko kutozati ndada opportunity but promoter wakagara manje andika ndikasvika ku UK ngatisvika kwa BBC kaka zviro ngatisvika pa Chris Goldfinger ipapo ngandipinde ipapo. But problem ilipo futhi kuona manje kune muZimdancehall awards. The same people vakanominatwa, they are not even pushing my nomination avo vachibvunza kuti vachibvunza mafans kuti vote for me, call this number. Vada kuitirwa nani vakazodyiwa naWinky D anobuditsa 3 marecords pagore vakucomplaina manje because Winky D ane good management. Topanozoya good management manje. Because Winky D anenge achipusha vanhu kuti vote for me, vote for me, vote for me. Anenge like kuzvimaketa. Akatozvimaketa because management yake ndiyo inenge ichiita yakarara. Okay. Plus futhi apa pamavotes apa zvikudependa nekuti vanhu vavota pa platform ndevapi. Actual voting. Voting it's not about popularity of your song. Yarifana ma elections. Yes. You can be popular but still lose. Yes. Just like MDC was popular but yakangodyiwa zvakadaro neZanu because ZANU was out there giving people t-shirts, makepu, every rally they were giving Zambia and MDC anga isikazviite, but that was politics. And it tombomira takadaro.